Hopewell Chingono calls on all Zimbabweans to stop trusting Nelson Chamisa opposition. Ashperi mwishe mure Zimbabwe pane mashoko ari kubudikira nyaya ichangopinda rikunzi aiwa Hopewell Chingono akaitira mashoko kuti aiwa nemunyika yeZimbabwe mire yekutrasta Nelson Chamisa nekuti vakomana ava they are not replying kumashoko anenge achitaugwa naGeneral Sanyatwe ekuti aiwa ZANU-PF icharamba ichitonga kusvika nokusingaperi. Sanapinda mashoko auya achikomendewa achisanangurwa mashoko anotaugwa naHopewell Chingono. Ndobva subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda pa Zimbabwe chiti at a time when there has been a lot of Chamisa-inspired state-level transformation, including the total regime change in Emmerson Mnangagwa's home country in the last 3 years, controversial activist Hopewell Chingono has called on people to drop their faith in the opposition. He says he has failed to speak out against military threats. Ironically, this is the same opposition group that Chingono has advised the military to descend on regularly since 2018. As he tells the Minister of Defense, this must be done in order to reduce or avoid tension. Mashoko anobuda panapa ichitaurwa zvinzi Hopewell Chingono is now against Nelson Chamisa. Notari kuaccuse achiti haasi kana kumobilize pane zviri kutaurwa nethe military kuizvi-involva munhau dzepolitics. Asi vano Nelson Chamisa anoramba akanyarara achiti they must address these aspects. Notoona kuti kunyange muzara nezuro akabhatara achiti aiwa inisa Hopewell Chingono handichafi ndakamobilize for any election noda kuti military ikuzvi-involva, and then military kana ikazvi-involva zvitotaura kuti ma-elections ese achaitiwa ZANU-PF inenge yakawina kudhara. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda comment section menu, musana subscribe, kulike, turn on the bell icon.